Saka mudhara munoziva kuti inini mudhara wangu ka musoti apa mhomzi wangu ndinesi. Saka mhomzi manje wakazoti rimwe zuva ka ndobva vatora gani yamudhara vaburitsa mabullets ndobva vatora gani powder yaya handi vasanganisa nemuriwo. Vachipedza kusanganisa nemuriwo paipai ndobva vatobika sadza bhobhochi. Vakangopedza chete kubika sadza ndobva varidya bva vapakura bva vadya. Vachipedza kudya ndikatozoona kwenga munhu atone nhumbu ini what kind nyako ine musoro here rasta ine musoro kochi terera iwe abana chandrubata mudhara terera chii chanetsa what gunpowder yapinda pai gunpowder yakaiswa mumuriwo yaiswa mumuriwo paipai ndobva vatoidya waize vadya paipai totozoona mhomzi atone nhumbu ini what kind saka shanyaya yakwanzinzisa dai wambonyarara musoro wangu kutenderera ndikufa mudhara tenderera kuti boy boys right njere boy icy shards or tina my hood they call it boy GUKA pinda mhood mangu boys right njere boy people gon' get influenced boy brain on Chris or Methi abusing like R. Kelly look at the story I'm telling better like G-Man Carey got me feeling heavy light me up confetti my bills like Cosby made a better get the porn I'm selling book up with crystal clear wanaponya doranga iri wanaponya anapinda tora ndarama zangu zose munyumba bro they jacked you ndakuti chani futi. So you're telling me they stole everything? No, they left this stuff around. Yeah, they waida kungotora ndarama zangu vabva vaenda. It's crazy, bro. It's crazy, bro. All right. Okay. Can you give me a description of this? Ichi chimfana chifupi chingati mgoro achibagi. Maze. No, ufupi ngati bucket rachibagi. Let me understand. You're saying a big nose or a small nose? Chiombe chimuno chiri chiombe chinoita kunge chibagera so. This is amazing. You're saying this guy is a yellow bone? Ndiribe kwenda kuskuru ndiribe kupunzira. What? Chimuno chiombe so chachifamiso ichi. Chitaiti chinakura so. Maphone GUKA. Short person, big nose, ugly face. I think I know your suspect in that. Kuza ari nganga wani. Anozobirwa ndiko. Bachiri kuitika manje apa ka. Chikudawo fio. Yekutono batata chanobata mama. Ndiribe ndarama. Hayo mdara ndo zvinoitika kuti atina fio ka munongoziva zvinoitika ni. Ndiribe safe station ka. Saka petrol ndinaona kuti. Say for us to apprehend the suspect right we need fio. Ndarama zakuti ndikupe ndiribe zinabiwa munyumba. Mwana shoma ya ndiribe ndarama ndiribe. Choka regela. Choka ndani kunyumba kwako. Choka vamwacho hao vanachengeta mbavha. Iwe mjara ndokutaseko vamwe vapiko. Choka endani kunyumba dzanu. Fuck off. Asara. Yori nganga ye mjara yotaka utarazo. We mushonga. Fuck off. Choka pa nyumba panga. Songo kutuletea kuti. Mane basera. Chef Nanche, I was apprehending a suspect as you can see. Yo kwana mashura api kwa. Asokapinda chipurisa ne bribe. But I was just trying to make it professional, like what you taught me. Fapa yo. FBI type of stuff. Kurantela zvisina basa kudaro. Opiwe ere fuel. Jack, there was no fuel. Come on. Saka pisira mafuta yangu mara. Asi mafuta fuel ekanzuru kai. He was tripping. Sha. Saka I'm really mad. Mad right now. Hello, babe. No, I can't talk right now. I'm busy apprehending a suspect. Hey, sere vitara ashirwe. Hey, babe. Iteam yo GUKA anongoneza. You could waste your time. Okay, I'm sorry. Zvese papa. Okutaura kazvinzvese. Sorry, I'm just my wife. So what? So what? Huh?
She needs to know. I tell her, auntie, I tell her everything. I said, number muzo. A number muzo tiger and then. Who is Tiger? Who is Tiger? Sorry. I said, who is Tiger? Sorry, chef. Huh? Oh. Get up. What kind of a man are you? So I'm sitting on the pipe here. Huh? Hapana ari kumbochapira chapura here kana akasheti kana. Iwo kona chi wangu kayo T1 ndiwo sina dzungu iyo. Beto. Bo. Ramwa kada. Tikubatidzire. Chama. Chicha unoziya nezvomwana. Marlon. Oh yeah. Tezara, muda mwana wenyu. Yeah. Ndinobvisa mombe dzenyu. Iri mosha ndinoripo zvangu. Ndokuita seiko uri kutaura here? Sezvo kutamba sinuka kwane nemsana mari futa sine mari tamba isinuka makutoitamba manje sinuka kuti murisawo kwane aiwa ndiripo nini kweli musateerere nyaya dziri dzenyu tamba isinuka tamba mugonotamba unondititsika ini nditsikewo ende futi unetsika nemagariro ini ndakadziya iwe uri mudziyo unondizevezera kana tiri papilo uri pachipfuva iwe ndiwe uri muchipfuva uri shuwiro yangu uri zvandaishuva kusvika muguva chichoitika vanhu mfane taura naye munobvuma chichikuitika chichikuitika vanhu asi maandaijera kutoita mamisbehavior panapa kutamba sinuka zvemakore izvi zvika makutoti tsoma mari uri kutsomwa itai zvamafambira chichikuitika kutsvaga I'm looking for this nemtsvaga vanevana zvidhona fine mumjaireke yo guys sit down yomfane uri kuonai officer anonzi sheriff spooky wanzo German shepherd guy nemixed Russian it's a German Russian breed wanzo this dog sniffs so much drugs on you that this dog needs rehab now apo ino underage mwana wechikoro kaya unza big iyo ndati unza big nemadrugs so apapa unema underage apa unema drugs double impact ke offense ke iyo rumisa nemo Emi, yewe. Ngwari. So yeah, Mom, this is what I got for today. What is? Yeah, so I'm just hoping that you can pass me a little something. Okay, then born. Grade rako rinonetsa iri. Grade rako rinonetsa zvisho. Really? Rinonetsa. Ndakutongotora zvangu, kutongokunyarawo zvangu. Yeah, Mom. Asi grade rako hariti. You know I got you. I've always supplied for you. Ndakutongokunyarawo zvangu. Ndakutongotora kutongokunyara. Rinonetsa grade rako iri. Just pass me a little something, you know.
ndakutongotora kutongo kunyaro zvangu. Don't worry. All right. I think Asi zvinhu zvako izvi zvinondipinza pacrossfire. I will get on the grind, baby. Very soon. Very soon. I got you. Yeah. All right. All right. Yo, chef. Tiger went ghost, bro. Tiger went ghost. But I managed to get some paper, you know. Like I got like 500. 500 or 400, I'm not sure. What else? 500 from that thug Zuzi or something. And yeah. Maybe she gave me 100. Where's the other 200? No, she managed to give me 100. She said the product was whack. Come on, 200. She, like I'm saying, the product was whack, so she managed to give me 100. How was it work? You know the product education nyama. But when you don't believe a good. Why would you believe it? But I got you something. I thought It's okay, go change. this is all I have. Panakatiang. No sorry. But there's no fair. The dog farmer. This is no fair. Nachida kumjega munhu akaitira ona chi bata chimukira muti momurado unomukwira muti izvo chingomira ngorowa sorry chibaba ndiye murudzi chimsiya ona wangu muregerere ona ka chimbomira ikani amana usadaro mani ndipase mani ndipase eka sapedza ona wakuru wakure kwenda wa bo so mutema long distance kana machimbomira ikani unetereyo sakwana kanchiko iyo ona kupedza ona hembe chimbomira iyo hembe yasiya baba wako mani moto ndewaniko achimbori paka moto wangu adidza adzikama ka dize yetu kuita seko didza ngoma jiri bo pasaka ita zverudo nemujolo wako ichi chinenge maephones kandi esinganzwi kandi kutaura zedi ati bobza vanochirima kupu kwechi ukapiwa zvinhu dzorereyo Sorry kanjama chiko. chiko newe Sorry kanjama. peturu yawadira nhasi yakwana yaunayo inosvika ngati yauna ukona iyo yawarovaka inokusvitsa kwauri kuenda iyo isusu tisita pafilling station takungopindwa awena kwakuda kuenda kwacho aiyo chimbondisiya mani usandibate mani wanguudza bebera kusandibate kutondibata kwacho ndiita kwatopisa sorry chimbodza kamomza kuyeni mamwe masini ona wakurasa sini kana unongochita seo zvingatadzeko kurasika chiko iwe direre usazobudisa Kwasodiko nikabebika Toba, what's next? Boy, boys rush njere boy. Icy shards or tina, my hood they call it boy. GUKA pinda mhood mangu, boys rush njere boy. People gon' get influence, boy. Brain on Chris or Murthy, abusing like R. Kelly. GUKA the story I'm telling, birding like G-Man Carey. Got me feeling heavy, light me up confetti. My bills are bills like Crosby, made a better get the porn I'm selling. GUKA be crystal clear, boy. Crystal meth is near, death is coming near. Boy, crystal meth is near. Yeah. Once upon a time I was a nice guy. Now I got the meth in mouth. X and Y, the word of my wife, bite is out of town.
Switching mood to mood. Rock for food. Sometimes I can be rude. So I'll be rude. 4-4, she can 4-4. I'm alert like a sleep for 4-4-4. Things look 4-4. Craving more and more. I hope I'm crystal.